gamba redu isire kubhora mukoma Nelson Matongorere. It's a big loss to the nation. It's a big loss to the footballing family. Tine urombo nekurasikirwa kwataitwa nadeputy coach or assistant coach weCaps United. Tinonzwisisa kuti mukoma Lloyd Chitembo vaifamba nawo kwese vakaenda kuHarare City vese vakadzoka kuCaps vese, saka tinoziva kuti shamwari dzakakosha. Saka tiri kutiwo kuna comrade Lloyd Chitembo tino urombo nekurasikirwa kwamaitwa, asi hamusini mega marasikirwa. Isusu taipiwawo a lot of advice kubva kuna mukoma Nelson Matongorere, kana even kuma training sessions kwedu chaiko vaiuya kumagame edu maQueens taisatombovashayira. Ndosaka maona tauya kunoko seRentals family, tauya tese kuzochema nemhuri yekwaMatongorere tichito mukoma Nelson zororai murugare. Tina coach Paul varipo izvozvo izvi. Paul Benza vakabva mukoma Nelson Matongorere ende vairamba vachingotaurirana, taingonzwa vachitaura pafoni kuti zvakamira sei, toita sei. Vaimbove technical director veZimbabwe havana kusiya pfungwa idzodzo, vairamba vachingobetsera macoaches. Toziva anga ari munhu anga ane chido chekuti Zimbabwean football iimprove. It's a big gap yekuti handifungi kuti pane vanhu vakawanda vakadaro. Ndokuti ndi coach weCaps ukawanenge vachiuya kuzobetsera Rentals, mumwe musi vari kubetsera Dynamos. I think richave riri vende richanetsa kuvhara.